kuindepi don't mention chinonzi ZANU-PF that atidi kuchinzwa and don't uchiti supportera chonhu ichocho chauraya nyika yedu tiri panapa. So kana vana comrade Geza vadzingwa muZANU-PF isusu tiri kusapotana navo nyange zvavakabuda vakataura kuti vari muZANU-PF. Isusu inini ndakavasapotera kuti vakabuda pachokwadi vari kutaura chokwadi kuti inini ndimo mandandiri and Kulen TV atibatike zvechobu chobu skati maswera sei paKulen TV apa. Pane dzimwe nyaya dzisina musoro mani. Ini tsvine mheni ndiri kuuya ndichiti musati taurire nyaya dzisina musoro, nokuti dzisina musoro inyaya dzekusero kutaura nezveZANU-PF paKulen TV apa, nokuti tiri kuti isusu pasi neZANU umwe munhu anouya achitaura zvakanyanya nezveZANU yachona kuti chii hatinei nezvayo. Ende ndoda kuti ndichikutaurire vanhu vari kunyanya kutaura nezveZANU stereki panapa kuti iyo ZANU yanyu yamuri kutaura iyoyi haizi ZANU yamunoziva ende makadhistotwa mukakanganiswa brain dzenyu yezvino. ZANU iyoyi yakauya ikaita chikoro chaicho chinonzi Chitepo School of Ideology yekushandura zvinhu zvese zvakanga zviripo ichiisa zvainoda iyo. Hakuna chokwadi chakauya chikamiswa naMugabe naMnangagwa. Chokwadi chese chekuhondo chakanyepiwa. Ndokusaka musingatauri kuti vana tongogara vakafa sei. Ndokusaka musinganyatsotauririrwa nokutsanangurwa kuti zvinhu zviri kufamba sei, manyepo ega ega. Ndokusaka nyika yakaramba kubudirira kuenda mberi nokuti zvamakatanga kutaurirwa nezvamunobhilivha nanhasi manyepo ega ega hapana kana chinhu wani. Unoona mwana mudiki achitaura nezveZANU-PF hauzivi kuti yakabva kupi iri kuenda kupi. Ndinotorwadziwa zvikuru kana ndichinzwa chero vana vadiki vachinyatsotaura kuti ZANU-PF yakazodini. Iye zvino comrade Geza adzingwa muZANU-PF, mumwe munhu oti who is ZANU-PF zvadini zvotomunetsa izvozvo. That thing ZANU-PF haizo yakatangwa nana comrade Geza. Vana comrade Geza vachitanga ZANU havana kutanga ichinzi ZANU-PF, vakatanga ichinzi ZANU yozoinzi ZANLA. That is a wing yemacombatants achona. ZANU-PF yakafomiwa manje tumwe tuyouth turungotaura taura nonsense rubbish muno. Twazvarwa kuma 1980. ZANU-PF yakatangwa 1980 kureva kuti ZANU-PF yanga yatobatanidzwa ZANU neZAPU Patriotic Front manje idzodzo dzanga dzichirwa dziri dzese idzo ndo dzazobatanidzwa kuti takuda kuita chinhu chimwe chete, asi zviri zvokunyeperana, zviri zvokubatana fesi, zvisiri zvokuda kuvharana chete. Saka ndipo pakangotanga kushata ipapo. Ichitangwa ZANU-PF yakatanga yakalidwa naMugabe, ndiye the first president leader weZANU-PF. Saka hakuna kana chokwadi izve nyange comrade Geza vadzingwa muZANU-PF, it's not a thing to worry about him, nokuti chipati chakato haijekwa chikavhiringidza pfungwa dzevanhu. Iye zvino vanhu vari kuendeswa kuSchool of Ideology uko vari kunobviswa pachokwadi vachifidwa nenhema kuti vakanganise the actual stance yezvinhu zvachona zviripo chaizvo. ZANU chaiyo was formed 1963 muna August muHaifiridzu, ende vanhu vakaifoma imomo vana Ndavaningstone, vana Henry Hamadziripi, vana Mukudzei Midzi, vana Herbert Chitepo, vana Edgar Tekere, vana Leopold Takawira ndo mafounder members eZANU-PF chaiwo kwete kuti kana vamwe vose ma-ex combatants vose iwayo anotaura kuti takafoma ZANU-PF ari ma-ex combatants, hakuna kana one mu-ex combatant akanga aripo pakafomiwa ZANU. Vanonyepa vese ivavo. Maleader ndiri kutotaura ndo anga ari maleader. Ma-ex combatants vakatozotorwa yatovepo vakutoenda kundorwisa, ndipo pakatofomiwa inonzi ZANLA. ZANLA was formed in 1975 Tanzania. In 1965 kuTanzania
ndipo pakatanga kufomiwa zanla. Kana paripo pangatotaura makomrades kuti takanga pindawo takanga tiripo, ndipo payakafomiwa tiripo, ndipo pavanozotaura maovhetsi iwaya. Nokuti kana vachida kutaura zvimwe zvinhu zvese zvezano izvi vari kutinyepera, chokwadi chaicho hakuna ari kuda kuuya nacho, nokuti vakadhistota, takatungamirwa nembavha nemhondi nedziri kuda kuzvikudza, vakasiya chokwadi chaicho. Saka tinotoda vanhu vane chokwadi kuti vatitaurire kuti zvii zvaiitika muZanu PF. Ndokusaka ndichimira inini tsvina yemhene ndichiti handidi kunzwa cho ndinonzi Zanu PF. Vanhu vanongoya vachitaura nezveZanu PF pano pakunendi muchinyepa. Musanyepere vanhu. That part handidi kuinzwa nezvayo Zanu PF. Kana ichitori Zanu chaiyo yakafomiwa nevanhu vakaifoma chaivo vaine chida inonzi Zanu isinganzi PF iyi. Nekuti PF izvezvi zviri kuincluda Ngomo, nokuti anga arimo, inoincluda ZAPU yanga iripo, but vanhu ivava vakajutiwa. Ndokusaka muchizoona ZAPU yakabuda, nokuti yakaona kuti this part iri kunzi Zanu PF ndenhema haigoni kumira pachokwadi. Ndokusaka ZAPU yakabuda kubva muZanu kuti we cannot go along nesuch a party inonyepa, inodistota zvinhu, haigoni kubudisa chokwadi, inonyepa, chero matongero ayo izvozvi muchiona vana Mnangagwa vachikambena education for free, zvinokana ndikahwina education for free. Muri kuiona free yacho, muri kuiona. As long ichinzi Zanu PF, it will never, haifi yakamisa chinhu chinoonekwa, chinotendwa, chinogashirwa, chinosunungura vanhu. So kana muchiuya panapa muchida kutitaurira vanhu ka, ini ndinokukumbirisa vanoda kutaura nevanhu, vanoda kuconscientize vanhu kuti kana kuti timire naNageza, kana kuti timire naNhiki, leave what Zanu PF is. That thing is it's diabolic. Hatidombochinzwa chinhu ichocho. Chauraya vana veZimbabwe zvokuti kana varungu vanambouraya fanika maurayiro akaita Zanu PF. Kupisa vanhu, kutema minda nechibage chakanga chobuda, kutema mombe dzichitemwa vanhu vachitemwa nekuda kweZanu PF. So if you come pakulendi muchititaurira isusu tiri kuteerera zvedu tiri pano tichinzwa kuti tiri kuindepi, don't mention chinhu chinonzi Zanu PF. That hatidi kuchinzwa. And don't uchiti supportera chinhu ichocho chauraya nyika yedu tiri panapa. So kana vana Comrade Geza vadzingwa muZanu PF, isusu tiri kusapotana navo nyange zvavakabuda vakataura kuti vari muZanu PF. Isusu inini ndakavasapotera kuti vakabuda pachokwadi, vari kutaura chokwadi kuti ini ndimo manda ndiri ende ndichirimo, asi mapolicies achona ndo andisingachadi. Ende ndo mapolicies atiri kureva kuti iwaya ndo akashata, nokuti ari kutungamirwa nevanhu vasina chokwadi, vanoisa zvinovasuta in their life kuti vanhu vavatevere. So in this case, don't mention kuti vazodzingwa nevanageza ndo vakafoma Zanu PF iyo vakazodi kana varivo vakafoma havo vachigadzirisa iyoyo ndizvozvo hazvo. But isusu kana iri support, tinotoda support yekusapota Zanu, not Zanu PF. Nemazanla tinovasapota nokuti their aim yanga yakanaka. As aim yemazanla, aim yeZanu yakafomiwa kuma-63 was not the aim yokuuya ichiuraya vana vayo, was not the aim yokuuya ichiopressa vana vayo, was not the aim yokuuya ichiramba maopposition. Nokuti pakangozofomiwa Zanu PF ndipo payakatanga kuchifoma one party state. Nokuti Zanu PF hayaimbofa yakati toda kuita one party state, because iyo yanga yatosplita muZAPU, ichitoziva kuti kana tikaita kune imwe party inonzi ZAPU ine right to exist, ine right to campaign, also to challenge. Saka Zanu yanga ichitozviziva kuti uku kwatiri kuinda hakuna one party state, kune a multi party. Saka Zanu yakauya ine zvinhu zvakadaro izvozvo. Then PF ndo yakatoya ichida kuvhara kumedza ZAPU, ikamedza ZAPU. Vakachenjera vakomana veZAPU vakati aiwa takumedzwa negarwe panapa, ndobva vasplita vakabuda. So don't lie to us and don't even mention the Zanu PF panapa muchiita fanika sokuti Zanu PF ndo yakaita zvimwe zvinhu. Haiziyo yakaunza rusununguko Zanu PF, hainambounza rusununguko, nonsense.
saka musati munyepere panapa.